There is a message iri kusirculata pasocial media ayo yatikuona kuti even mubepanhau reZimuI vanouya vachiposta again this message iri kunzi it is from a ZANU-PF WhatsApp group. Panguva ino yauya ichipa vanhu mawarnings pamusoro pevanhu vari kunoatenda mameetings angava marali kana kuva mukashedzwa nebato muchinopuwa zvekudya. Panguva ino message iyi changoverenga sezvairi kuti mwana wese weZimbabwe azive zviri kuitika. Sara pinda mashuka mudaniko panguva ino ndiri kusubscribe like on the bell icon. Tipinda muZimbabwe nomuda chete. Mwadiwa ana mukoma kuzhekwa minama kunemi munoti vana mukoma chimbuido mujibha zvigananda zvinoda munge mapera mose in 5 years. Ngwarirai mvura nemadrinks nechikafu chamuri kupiwa. Madamwa kutaura zvebill iri. Kunge uchisapota bill iri kana kunge uchiripikisa, you are not safe. Vari kuti imwe kana musisiko vachangozoita madiro tikasatogwa zvizere kuramba amendment bill iri pedu patiperera uye patiri kugwa pacho ngatingwarire. Ngatichengetei musangano wedu weZANU-PF nekutsigira president wedu Idi Mnangagwa. Asi 2030 term extension ngatiirambei. Arimo here muno mugrupu ane namba dzaComrade Isaac Makomichi, muvape message iyi vakande paTwitter vamwe maWar veterans vanzwe shoko iri. Ngatichengetedzei gwara rehondo sezviri kuitwa naGeneral Chiwenga. Ngatikope dhoi rakanaka, ngatisaneta uye ngatirambe kutengesa gwara. Musakanganwa kuti mvura nemadrinks nezvikafu izvo zvimwe zvakateiwa ndatenda hangu. Ndo makraftiro nemanyorero aitwa message iyi. I think mazvinzwira hapana need kuramba tichitsanangura, asi nhau iyi yekuti this message iri kubva mubato racho reZANU-PF zvinozoratidza kuti muZANU-PF mava ne huge split, mane kupikisana, mava nekurwa, mane zvinhu zvinotoshamisa cheko zviri kuitika. Semhuri yeZimbabwe imbotudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau iyi. Pera comment section medu, subscribe or like, check on the bell icon.